Hi guys, hello guys. Hey guys. Tasega itigareka pasika one. Titaure kawedu endipedze. Sina changu pinda kudai tiwane ku. Gara pasi titaure. Ndisingazosumuka sumuka. Ndisumuka sumuka because tine nyaya dzakawanda dzatinoda kuitwa. Right guys, sorry guys, sorry. Masquera say go guys, masquera say. Hi, I hope masquera shakanaka. Guys. Sorry mundiregerera. Ndati tinotaura edu ndichidya. Hai muzimuzi ndinotodyira ipapa. Ndite live zvipere. Nokuti ndine zvinoda kuita. Ipapa ndikapedza kuita live nemi. Ndichida kumbonoverenga. Saka ndikaitite live ndinde kumabhuku. Asi timboita live. Handitika tingobalansa kwese. Apa tichangopinda manje. Hanzi maruni. Asindapedza. Nachirunira mbijana kubasa kumbijana. Asindapedza. Ndozopedzisa hangu. Mangwana handishandi. Mangwana ndiripo. Ndine 4 days off. Mangwana handishandi. Saka mangwana ndiripo ndombomanyisa uzvimwe. Masquera seko wasikana. I hope masquera zvakanaka yenyu matima naamuri. Ndisati ndatanga kupinda panyaya yedu yandakati TV yena segai timbotanga tanzwawo uchu ari kundibata andifonera kubva zuro nhasi izvo zvabva ndifonera ndatitokanga wani zvake ndikati rega titange tataura nezvako tisati taendirira mberi handitika ane nyaya yake ada kubvudzai kungoteerera ndimadhengwana mastokos ndimadhengwana abudzi uyu munhu ane data yeyu right. Hey Cynthia, hi Nikia, Meti, Maka, Tendai, muri sei. Diana, how are you? Ava uta phone kama je ndingazodini. Yes, Meshanas. Yes, kani magi. Uzati kana wakaneta ubiki. Andaubika ini tutatongodzisa chikafu chino chandikudya. Uyaitidye. Ndongoedza nanozati avapo avauyi kuzodya. Aiwa haisi wiki pfudzi rangu iri. Ndomuti chifona ipapa. Kwenda kumbira foni ine data. Kwai ndikuedza kuti achidya dai. Vanzi don't cook every day. Shuarura. You don't kaneta chawarwa 8 to 8 paya 12 hours kana kuti 8 to 10 to 9 14 hours. Ungoya chibika. Unongoya ungotenga chiteka away kana kuti udzisa pizza wodya utovata. Ndagara zvangu andisweseza sterek. Yes, Agnes, she say, Ashley, how are you? Hands next she's not picking up. No, I'm communicating. I want to kunyora. Hands ndakumbira phone ine data yangu inatisana. Ambichi phone ani phone yacho ine data yo. Satamirira kuti afone. Agnes, love you dear, love you. Rega itinzwe utari kuti kudisa tapinda panyaya yadai kunetsa yekwedu kumaraini kugweruko. Kwezi gweruko tombobura ka tinombobura. Patinobura ka wani papo tinobura. Ukutaura zve 6 to 16 ngikiri Magi. Pane ya 7 to 9 14 hours. Isitolo zitora kana stage zvedu overtime. Ndiye kumba kuzoite
for now. Hello? Hello. What are you saying? Hello. Hello? Hello? Hello. Murukunizwa here? Yeah, ndakufunza. Yes. Muri right here. Aiwa ndiri right. Nini nyaya ndakaiwa makumbira live. Ndaapa live. Mosanangura nyaya yenyu bva pakutanga kuti vanhu vanyatsonzwa. Ewe. Sanangurai? Nyangu zvakaita ndine vana 2. Saka ndakasiyana nemurume mwana wangu mudiki aine 3 months. Akauya kunoku achinditi ndakunotsvaka basa. Ndobva auya kunoku ndopaakazondichinjira nhamba ndikazosvaya kutaura naye. Saka akambotanga aitaura neni kusvika azorega kutaura neni. Ndaudza hama dzake akazonditi zvoni iwewe chitamba yako endani mukadzi kunoku. Ndangotora iti. After how long? From there anozomboticheuka nevana. After how long? Aenda pakazotitamba yenyu. Paakaenza paakatobva kuZimbabwe iye aitouya achitouya kune mumwe mukadzi. Saka hazvina kumbotora nguva, saka ndakazosara ndikachengeta vana ndega ndikazouya kunoku. Ndabva ndatongouya kunoku mwana ari mudiki ndikagara ndabva ndatanga kushanda. Saka pese apa vana vakamubhenge vaine munin'ina wamambo vangu. Ndiye wandakamboendasira mwana muhombe ndikazomupa mudiki. Ndakuitisa basa zvose sasa kundinetsa nemwana. Ndabva ndamudzosera kumusha kuna mama. Saka mama vakazoshaika mulockdown, kutanga kwelockdown. Ndopakashaika mama. Ndichibva ndatora vana ndikaenda navo kuHarare. Ndobva vambogara nasisi vangu vandotedzana navo. Vagara ikoko saka pane machallenges akazoitikawo. Ndobva ndabvisa vana. Ndakavapa hanzvadzi yangu. Ndavapa hanzvadzi yangu vanga vari kugara nehanzvadzi yangu. Pesa kumba ndaitoenda. Ndaenda December ingenge ndaenda kumba. Saka iye zvinezvi ndakatoenda kumba December. Ndaenda kumba December ndikatoita semazivesi. Ndasvika kumba tikaita mwana angafanira kutanga form 1. Ndikazotsvagira mwana nzvimbo akaenda kuchikoro form 1. Ndadzoka apa saka muroora akazondisira message last week. Akanditi akandisira message uri musi weSaturday. Iye last week kwete inoi. Akanditi mwana andibira mari. Andibira 50 US. Ndikati alright. Ndibva ndatomuti ndine urombo kana mwana zvinhu zvaaita. Saka ndamubvunza ati asati andiudza kuti mwana aba mari vakandiudza nyaya yemabhuku emwana mudiki ari grade 3. Akasiyiwa nababa wake ari mudiki diki ane 3 months grade 3. Ndobva vanditi mwana ada mabhuku. Ndikati alright. Andina mari zvikati abhuku raari kutoda ndori neweki chichi. Ndikati alright mari ndaenda group mukoona kuti apa ndakashanda 2 weeks because ndakazobva kumba uri musi ndakabva kumba uri musi wa13 ndichiuya kuno kuJanuary. Ndikati handina kushanda apo saka mari yandinayo haikwani. Ndikabhadhara rent nekuti ndakashanda stay in. Vakati manje hazvitoiti. Ndibva ndati handakwanisa kungotenga bhuku racho rekuverenga because ekunyorera vanga vainawo ndakatenga. Ndobva vanditi alright. Asi mwana ndobva vazondisira audio museSaturday because ndakazongosenda 200 yebhuku remwana because vaiti bhuku racho rikuita 10 years rekuverenga. Ndobva vazondisendera Saturday yakapera. Vakanditi mwana infact vakarekodha mwana akanditi mama tokuda mabhuku tichavati vari kuda mabhuku. Ndikati handina mari. Ndatoti kumuroora ndokumbira namba dzatichanditaure nawo nekuti muroora akanditi tichavati havasi kuda mafotokopi.
ndikusauka mukanani yekuverenga imwana ari grade 3 tinoita zviripo handina mari ndikupewo namba nditaure navo nekuti handina mari havanokwanisa kundipa namba vakanditi mabhuku ari kuda aivari vakambaita anga ari 6 kana 7 kandisi kukanganisa vakati one iri kuita 10 years ndikati ndingakunyeperei kuti ndinayo handina mbavati alright then kumanheru kumaaround 5 ndakutobva kubasa ndobva vandisira vakandifonera ndobva ndatoti amegura handina data nemakozi sendai audio kana kunyora ndobva vakanditi mwana wenyu andibira mari aba 50 years ndikati sei zvikati handisi mari yangu ndaita sei anzi atengera mumwe kuchikoro ndazomurova handamurova achadza kana kugara ndikati alright ndikati kana mwana aba atadza inini handikurudzaneniwo zvato mwana handitarise kuti mwana aite zvakanaka kana mamurova mwana maranga mwana hazvina kuipa zvikanzi alright ndobva ndatofunga kuti inini ndobva ndatoti aisa audio mwana isi mama ndikumbirirewo regerero ndakufane kurohwa kuno ndobva ndakutongoti alright mwana ane makore mangani ndakamba ndati ari form 1 ane makore mangani ane 14 alright ndobva ndati alright ndobva vazondisendera meseji vachinditi yanyorwa nemwana wenyu achiti ndanyorera mwari ndikufunga kuzviuraya apa tandozoti amuzvine ndobva ndatongoti taurai naye mwana matineja anonetsa asi ndikati ndotauri ndobva ndati chiitai kuti nditaure naye ndobva ndatenga ka-airtime ndikati nditaure naye vakati ndakatenga data rekungo ndikwanise kuita call ndichiti ndoda kutaura naye vakati ndinga ndisisina airtime ndikati alright ndobva ndanyarara hold on nyaya ichangotanga guys nyaya ichangotanga matopindawo tototeererawo tese zvavari kutaura inyaya yevana vavo hatisati tapinda panyaya yedu yanhasi vangokumbirawo kuti vauye palife vana vavo vari kuzimbabwe vana vavo vari kuchengetwa nabhudhi nehanzvadzi vakamboisa kuna sisi ndoupenyu hwenhererawo vakamboisa kuna sisi vakapakatika zvakaitika havana kutaurawo kuti zvii vakaisa vana kune hanzvadzi namaiguru saka maiguru ava ndo vari kunzi pekutanga vakati ava ndimadhumbe kusouth africa vakati ndokumbirawo kuti chori kudiwa mari yemabhuku emwana handiti maona ava vakati mabhuku emwana zvikanzi $10 ichi bhuku kwaidiwa kuda 6 vakati ndofotokopa hangu zvikanzi namaiguru tichabata vadi mafotokopi havari kuti vari kuda maoriginals ava vakati manje handina mari handiti ndobva vangoisa thumbs up after a week ndobva vafona chiti kwai ndarova mwana andibira $50 handimaona ndo pari kunzi mwana akazonyora tsamba yesuicide saka vari kuindirira mberi ipapo enderai mberi no sisi hapana kuita wiki isaturday makuseni paiswa audio yemabhuku okay manheru ndo panonazonzi same day iroro mwana aba mari same day same day zvadaro ndichibva hanzvadzibva yandisira audio yanga yasendwa nemwana bcause aiyaita hako kumba ndobva ndatongoti sekuru ndokumbirawo pamunoenda kumba mwana kurohwa arohwa mutore mwana mugare naye pasi mumuudzewo life kuti zvaaita handina kuzvifarira zvikanzi alright havana kuzondipa reply so ndobva yati Monday murora bvaenda kuchikoro amenibva vanomurovesa kuchikoro futi ndobva vakazonditi inini handichangoni kugara nemwana wenyu isati yaMonday sorry sisi ndakanganisa Sunday yacho ndobva vati andisaenda kuchechi vakati tete ndandisazvikwanise zvekuita vana ndaenda kuchechi niko amanifest ndatova abachi mwana amanifest okay mwana amanifesta isemusaturday zvikanzi mwana amanifesta ndikati amanifesta achiti chii yave saturday vakazondipindura Monday zvikanzi aingoscreama ndikati saka iye mambomubvunza here kuti pane zvaari kuziva zvaitika here vakati hapana angoti haana chaari kuziva ndikati alright ndikati saka panoda kunamatwa ndobva ndangotenga zvakaoma ndobva ndanyarara
ndobva uzondisarudza zvaina ndichagona kuti kugara nemwana kana adai. Ndikati alright, ndinokumbirawo right kana nemusakwanisa ndokumbirawo kuti muchigara naye kuti temu ipere, nekuti kutaura chokwadi handina kwandingamboti ndingawana mari yekuti mwana ndikwanise kumutsvagira chero imwe nzvimbo kana kuti nditi ndivaite sei. Handina kana stati havana kundipindura. ndobva ndataura ndobva ndatoga ndichiudza wangu weropa ndikati unoona sekuru, ndokumbirawo nditaurirewo namai guru muchikumbira regerero. Mwana akatadza vanditirewo kuti apedze temu. Ivo ndopa vakabva vandipindura iye murori akati no tete handichakwanisi. Ndobva ndati oraiti, ndobva ndanyarara. Saka tachoka ndisineli handichazivi. Tabva ipapo ivo vabva vambe ndokwa vaenda. Musikana bva anyora bva aisa audio. Mwana musikana achiti zvoni musikana wavo webasa. Alright. ndobva vaisira audio zvikanzi vakoma handichanzwisisa zviri kuitika kunoku, ava vana vari vari kuitira vamwe rafu. Zvikanzi sezvaitika makuseni vachida kuenda kuchikoro, mwana wamai guru achinzi abata mabhuku euyu ari form 1. Zvikanzi uyu wangu achibva achisiya mabhuku emumwe ekuchikoro. Saka ndakashaya kuti irafu here. Maybe inini ndiri kutora saidi rekuti vana vangu mundinzwise ipapo handisi kuziva. Saka ini ndakashaya kuti irafu here mumwe mwana akasisiya mabhuku emunhu ekusekondari iwo uri mudiki haufanire kumabata. Ndobva ndangoti saka musikana ebasa akaudzigwawo kuti akunyorereiwo meseji achitaura kuti nandichakwanisa kugara nevana because vane musikawa. Haana nhamba dzangu. Muroora achandipindura but ndokwaakasitira. Muroora akangondifowadzira zvekuti apandava zvokuti neguruma zoti ndokumbirawo vana vagare. Ndobva handikwanisi. Akazondifowadzira. Zvakaoma. Saka meaning choti maiguru muroora wako iwewe ari kutoteerera zvinotaurwa nemusikana kudarika vana vehanzvadzi yemurume wake. Wow. Saka apa hanzvadzi yangu ndichibva ndamukumbira ndikati sekuru taurai nemukadzi wenyu andipowo nguva temu ipere nekuti zvino zvakatondiomera. Hanzvadzi yangu akabva andipindura ndichatenda akabva anditi wangu I think zviri kubva kumba kwavo vana ava ko kumbovaendesa kumba kwavo unozovatora leta. Ndichibva ndamuti sekuru ndovaendesa kumba kwavo sei? Munoziva kuti kubva hapana akamboteera chero kuti aone kuti vana vari pai. Chero ndikati ndinokumbirawo chero kuti ndashoterwa hakuna anondibatsira vanongovhura meseji vonyarara. Baba vacho chero ukafona chero ukasenda meseji anovhura onyarara haapinduri. Saka ndinenda kuendesa kumba kwavo dai mbuya vavo vakabereka baba vachinzi vapenyu maybe vaigona kundibatsira kuchengeta vana ndichishanda but hapana. Saka muda kuti ndiite sei? Ndobva nditi ndokafoni ndikuti hachitari asi ndichakusendera isi. Ndobva nditi okay. Mbva nditi I thought zvinogona kuita. It's okay then. Ndikati zvinogona kudii mukuwasha. Ndobva anyarara. Nhasi ndobva ndamusendera message. Ndikati morning mukuwasha. Ndokumbirawo vapedze temu vana vanogona vanoshaya nzvimbo nepane nguva anowanepi nzvimbo. Even second temu yacho akamirira munzirira hana kwaanowana. Zvikanzi nezuro ndaida kutaura newe paya pandaiti titaure navo mangwana chaiwo vana havasi kutotorwa nekuda kwekuti hapana mari yavo yetransport. Ndobva ndamuti sekuru ndaitsvaga mari yetransport yacho muri kuti hamuchada vana saka munoti ndiite sei? Ndobva nditi ndati dai zvaigona kuti vambosvike kumba kwavo. Mameseji anasai
ndichibva saka ndibva ndaisa futi audio ndichiti Mukwasha tikungodzoka panzvimbo 1 kuti kumba kwavo hakuna munhu wandingapa. Ndakasendera baba wacho meseji aitinda kuti ndikamuti vana havana pekugara handidai. Vamukuru vacho ndakaudza bhaibhuru vacho mukadzi womukoma wababa wacho ndikavasanangurira zviri paground. Vangoti orit ndikatomboti nai amukwanisi here kuti chero ikoko titsvage kuti anogona kuwana nzvimbo here yekuti chero yekuti aite mainstallation zvavasiri kumuda uku vakabva vakwanisire kuti anozoita kechapo vakati zvikuneza ndekuti hatinawo mari. Saka sisuti ndabva ndastaka handitazivi kuti even ndoshanda ndinasanda kukwanisa kuenda kubasa simeni handina kukwanisa kutoenda kubasa. Saka iwe unoshanda uchigara ipi iwe unogara ipi? Ndinoloja. Kona tora vanaka undoloja ako ndaimboshanda sei iri saka varungu vangu apa vakayadzokera saka izvino izvi ndopa ndatanga kuloja ndikuloja ndikusheya nemwe musikana. Uchiri kusheya? Ndikusheya kuti ndivhigiripine ndiloje ndega handikwanisi nemari yacho kuzokwanisa kuti pana ndosenda unogara kupi? Ndichiiswa kuEdenville. Saka renti yachona vanenge vachiti mari yepi pamunogara ipapo yamunosheya? Patinogara tikusheya i3.3 saka tiri 3 toita 1.1. Muri 3? Saka meaning to say kuti imba ihombe kai ine marooms mangani? I1 room. Aiwa kola. You can't stay in one room here 1.3 kola here 1.1. Haiwa maina shiti. Oh, how you can't stay in one room here 1.1. Saka zvina ndinotoka mukuku wako ugara nevana kumukuku wako 500 rand. Ugara nevana vako. Sisi. Chakaita kuti ndakambototsvagira kutengesa kune dzema7. Asi ndibva ndazoona kuti ndinenge ndaakuda transport basa rangu riri kueast. Saka ndikaona kuti ndaakuda kukwira everyday. Ndikaona kuti nemari yangu beta nditsvage kuti ndikabvisa 1000 iroro 1100 ndichifamba ndichienda than kuti kubva kutengesa kuya kubasa kwangu ndichida almost 70 rand a day. Saka ndibva ndaona kuti azvibude beta ndigare kwokuti ndofamba. Ndakaona kuEdenville hakuna mikuku here? Hakuna. Pakaipa. Saka pakaipa. Hanzi ngauye kuno kuriga pake atsvage room ichipa achikwira transport azokwiri noti kana angokwira matransport 2 zvatodhakwa zvatofanana. Akangokwira matransport 2 zvatofanana. Thank you Bianca. Thank you Bianca wangu. How are you Bianca wangu? Thank you very much. Akangokwira ndikiri guys mataxi 2 cheteka zvatoinzana nekuti agara akekoko. Kwanzi enda kuBase Valley anokwira taxi 1 here. Hanzi Edenville ipanzane kuAlex. Is it true? But ndokwira mangani mataxi? Alex, ndonichisusika muna ndonichikwira is like ndokwira bhosa kubva muAlex kuya inenge ndichisvika muGriston kubva muGriston kuenda kwandoshandira. Kola ina unogara kuBase Valley iwe? Base Valley atiri muJoburg. Inda kuBase Valley. Saka ndichishandisa 60 rand per day. Kubva kuBase Valley? Ndekupi? muJoburg zvemimo kuBase Valley. Ndichikwira futika. Both kubva kuJoburg kuya kuringinisi 8 rand to 20 rand. Kanoenda kuna 40 rand per day. Base Valley aka 12 rand kupinda mtown. Ozobva mtown futi kuenda kuEdenville koko. Noti akafambira saka kuenda kuEdenville kuya. Anzokwira zvitaxi. Taxi zve 12 rand. Saka kuinda 42 rand. Ndizvo 12 plus 24 rand kuenda. Kudzoka 24 rand. 48 rand per day, 50 rand per day. No guys, it's too much. It's too much. Aiwa guys, let's be practical guys. Let's face reality. It's too much guys. 50 rand per day. Apa uri madhumbe.
anewa nepi ko ukataura nevanhu vanogara navo kuti munze vana haabvumi here vasikana vanogara navo vanogara navo vana problem yekuti vana vauye problem yanga ingoriko ndeyekuti handina mari yekuti ndivakwidze vauye kola because zvingatovenani kuti vana vauye udle utambure navo nokuti haungarambo uchimboita vana vako vachingotwa bhora kudai ona izvozvi so watorusa dhera nhasi nenyaya yestress yevana ende mwana ambonyora tsamba yesuicide anogona kuzozviuraya zvemachokwadi vedwe kutanherera kwakangoipa vasikana hakunawo ende zvakaoma sikana aiwa kwanzi vana anogona kuti vakagara naye havazokurasisere vana rume vakova kana mwana uyu vana vauya kuti vana hatichadi kudi ko Jamestown ke iri kure zvakadii Jamestown hapa Jamestown kure guys nekuinda uku ku Edenville ari ku Edenville hey murora wachiwe bwera zviri sei sho aiwa tola vana vede gara nevana because zvinogwadza moyo aiwa 60-50 rand per day yakawanda guys atanogara mu1 room nevana aipa 1 room ndopadatori kunye pakona room 1 hainga ichi 3.3 munovata sei mu1 room sisumeli chero mukada kubvunza kana vanhu vari palive vachidziva Edenville ngavakupe maprize ekuEdenville kuti room ine room yakakura sei ihombe because ndinasikana kuti yakatokwana mu3 mabheri saka zvino kana vana ndona soti pazisa problem ini pakauya mwanani weform 1 guys mukomana nemudiki uyu saka vana ava mu1 room rume dzachati tifurika munenge mune mwana mukomana pari trick hatoiti free because munenge mune mwana mukomana saka vanoita sei hayo kugara muri 5 1 room chero lendo nokudzinga yazviti hands I say next to Edenville kupi nakwenya kuna were dzakachipa naita maita mutenda chirega kuchema kona hamuna were dzakachipa kwenya sikana ngatiraye kumtsvagirawo room chero mukuku this time kuti atanga kungota kugara nevana unotoita mukuku kuti atanga kugara nevana unotoita guys akavatoreko zvinoona inisha akavatoreko zvino vanogarepi muroom 1 vanogara vari 5 mune pane mwana mukomana mukuru ari kuita form 1 guys handifungi kuti zvinoita I don't think it is proper guys akunawo here I can help with finding a place near her place oh wow thank you Loveness this is great thank you how soon can you get it Loveness how soon can you get it tione kuti room yacho yaungawana iko kuinga ati mbedha agara unawo akone zvokubikisa unongotanga kaimba yake unotanga imba yake hanzi Primrose another option kudhuze inangwanizonyasoziva kuti kudhuze nekupi Joburg ndongoziva nzvimbo idzi kudzinda but kuzoti kudhuze nekupi anizozvitarisini Primrose iri padhuze nekwamuri inoda 18 rand kubva kuPrimrose taxi inoda 18 rand upinda muEdenville then ukuenda kwandoshandira 10 rand zvakafanana saka 28 rand aiwa zvakafanana hazvibudi guys kwewe unoshandirani ko kuEdenville unoshandirepi unoshandirani unombopuwa mari kwaunoshanda ikoko ndopuwa 3.5 kwavakadi kupawo stay iri kwaunogara ikoko kwaunoshanda ndoklina unoklina pai paspa muspa saka vana vakauya kune magovernment schools here hanzi mangwana tinenge taudzwa imba akudu Loveness lekadhara ndiba unogona kuwana pakati chipe handiti pane ati mangwana anotipa anza anotsvaga imba yakachipa ikoko kudhuze nekwauri ikoko admin I hope matora screenshot andika Loveness kuita kuti mangwana agotibata Loveness undibate kuWhatsApp tigonzwa hanzi spa which spa in Edenville here
akaizvesipati chazvidiko kwaanoshanda isi tingoda kuti awane accommodation umwani kachida ngozvikipawo private kwaanoshanda anomaona kuzimu kakadzokera navo anenge achadzokerepi kuzimu kwaivo kana achida kuzimu unosvikirepi kana vanangouya zvine zvatongofara hauchatoende kuzimu saka vana vanozogona kuwana chikoro here nzvimbo yechikoro kuzvikoroko nokuti vana havana mapemitika pari trick ko vana vakazoshayiwa ningikiri nzvimbo yechikoro ko iwo pfungwa dzako chedzongo chida kuita sei inini sinenge ndifunga kuti maybe kana kuti ndikawana pekuti mukomana akwanise kugara kusine kuchikoro kwaanodzidza kuti akwanise kupedza kana apedza temi kana kuti ndikakwanisa kuwana mari yekuti maybe ndodzokera hangu kumba ndonogara navo ndotanga kuita zvokutengesa unogara navo kupi une kokusvikira une kokugara handenda akutotongosanga ndinofuna kuti ndotsvaga ndoenda kana hapana kumwe kuri chikusina magetsi ndokwanisa kunogara nekuti simele muri kukanganwa imimi ndakambotaura nemine challenge yemukana kudhara tutananhu akawanda zveni tutananhu akawanda zvino kasatodeudza nyaya chona ndogona toikangama asi ukatoitaura ipapapa kana yakauya palive vanhu vanokurudzwa toiziva ini ndogona tokangama sana noiziva tutananhu akawanda zvino ndokangama ndakambotaura nenyaya yanhingi yakati angaite semusikana akabata chibharo asi ndokutoti ubatsirike kola ndokutoti ubatsirike bheta kubuda pachena zvako panapa you're talking to your sisters now ndokutoti ugona kubatsirwa nyaya yacho yetioni waposta chagoziva akaita sei mwana naikola chirega kuchema mainini anditi takutsvagawo kuti tobatsirana sei mwana anza kupi mwana mukomana uyu mukomana ari palod mauven lord mauven vanobhadhara mari palod mauven apa anobhadhara pamwedzi aiwa abhadhara patembe netransport aisira peti good iyi vedu hapana were anogara kuti nekulord mauven asikana atora hake mwana uyu vasikana anogara kudhuze kulodi mavheni ikoko kwacho mungotora henyu mungobatsira umwe wenyu asikana mungogara nemwana uyu vedu aende kuchikoro nokuti apa ona izvikuitika pa munobvisa kuchikoro iko kulodi mavheni ikoko oindepi vasikana oindepi vedu wei hanzi kuwaterfalls hakuna wena anogara kuwaterfalls asikana anozvipira hake nailinda anoiwa nemari yebhodhingi asikana musadaro akadzokera izvozvi anonodii asina mari yestatikero asi tave nemari yestati anodzokera izvozvi kuinda anoinda onodii vasikana onodii hakuna were guys anozvipirawo atogara nemwana uyu anogara kudhuze nekuchikoro uku kuti mwana anongofamba wachinda vide mwana anosora kuchikoro hake vasikana zvitori nani hanzi musikana kuti musikana anogona kutora bodhingi anobhadhara nei vasikana hakuna were vekuwaterfalls vedu vemutinunurewo vasikana vedu wei mwana orega obva form 1 oindepi vedu wei obva paform 1 apa oenda kupi zvakaoma asikana hapanawo kana vafundisa apa mutibatsirewo anogara ke kana pachechi vedu wei vanogara kunonziiko kujoburg uko kwavanogara unonzi kwamunogara mati kunonzi kudii kwamunogara kuedenville baba tinga nai masikana mukafudza zvababa imi vana baba imi munawo imi venyu munawo vana baba vana venyu
guys mukabvunza zvababa vanozati vana baba vanotiza tikona zvifamba nafuta zvakasomanya kudhara zvikatisa zvikaenda zvamukabvunza zviroloni zvakaita kare. It's not expensive, Loveness. Hands in about $100 per term. Anti-government school at Marvin. Kuno go dura chiko, patients waka cheaper $100 per term. Per term, mwezi mitatu hivi waka cheaper gaya wana hariko. Haso kumlena nyaya school fees. School fees anochi sacrifice kubadala. Arikutsvaga pekugara. No mimi haisi nyaya fees. Apata kutsvaga option yekuti mwana uyu akwanisa kuenda wana pekugara. Andimona haisi nyaya yefizi asika uchida kubhadharira fizi unenge wagona wako mimi unenge wagona ungomubhadharira tikokupa materials ekuchikoro ubhadhara straight kuchikoro ikoko. Hamukona nyaya iripo ndeyekutoti takuda kuti mwana uyu vede paLord Malvern apa akabva iye ari form 1 hanzi tiri pakubatsira. How much is the boarding school? Ine boarding school Malvern iyoyo? Haisi boarding school ende kwa it's a good school so tinenyo kuti abve ndatorambawo ini kuti abva zviiti regai aripo asi kuti ngatichitai kuti tiwane kuti kana aripo anokwanisa kuti angoti ndipiwo right ngauye ndigare naye moita arrangements zvingave nani vasikana chero even une room isina kunyatsopera hapo isina magetsi mwana anogara ake ega mwana anogara zvake uchingotarisao kuti mwana asi kuita musikanzwa. Kana une room please vedu vari kuvaka bedo tibatsirewo kusaidi rekokoko tibatsirewo vasikana 100 petemu yakatochipa aiwa vasika shumbres hana kuti mwana neruoko ati ndo zvaakaudzwa kuti ndabigwa $50 but mukazotarisisa nyaya iyi guys muchida kunyatsa kukungura vasikana sinazoda musana mai vasikana mukatarisa nyaya iyi same day kwabula nyaya yemari same day kwabula nyaya kuti handichavakwanisi pano same day kwabuda vese neo grade 3 bedway muhongo weutsinye kuti munhu anenge sasanogara nevari mozati varoora ava vana maiguru ava vanonetsa ini muzati kuti hamuzvizivi varoora vanonetsa vose nana vatete vanonetsa munozviziva imi isati tongonangunda tongoona kuti iwe yekuti munhu achadogara nevana ava chete maybe zvamuomerawo kana kuti pavanenge vachimbobvuma kuti tipei tiningirire tigare nevana vanenge vachiti kushakushaya magosara anoshamisa kubva kuSouth Africa vozoona kuti magosara aya vanenge vachiexpecta hakuna guys nokuti anenge ane zvakawanda sasingle mother. No sisimeli ndokusendera izvese ndinosacrifice ndakusenda ndotapa maraundi ekuti ndinoenda kumba ndine zvinhu makesi handisati ndamboita kunze pandototi pandokaenda ndine grocery shop idecember pandandoti nemabhokisi 2 emafuta asine zvimwe zvese zvaive papandandaina nemabhokisi kana 4-5 emafuta ndinokusenderai indofunga kuti kuba $50 hana ini indofunga kuti kuba $50 hana akatofuremegwa chete ko musikana webasa atojoinawo musikana webasa atojoina kana nemiwo maiguru vake vanosvika kumutumira voice note inobva kumusikana webasa kana ndimiwo ngataure chokwadi guys musikana webasa ausendera kuna tete vangu voice note kuti handichadi zvevana vapano kuti musikana webasa chii vasikana kana achindishandira ngataure chokwadi vana havachangodiwi vasikana. Anyway panguva ino tiri panguva yekuti tibatsira sisi hatisi panguva yekuti vanhu nezvakawanda kuti tirwadzise munhu akutorwadzawo kudhara she's already hating kuti murwadzisezve achirwadziwa kudhara hazvishandi guys ngativei nemoyo hazvishandi zvakaoma anonzi anogara nemwana chero ndikaona anoti anondibatsira fees ndinosacrifice like apandada kuti anobhadhara 30 every month ne100 ndikaona akanogona kuti anondibatsira kuzobhadhara tomisa kana totsvaga mabhaboti ngematsirisa kuti 400 musikana vakasina dambudziko musikana ndoita kuti akwire auye ndozonoita sei zvino boarding school iyoyo 400 munhu unozati da kunyatsa kudza chinhu 1 mainini munhu anoti mira ndikutaurire zvinonzi isusu vanhu tinotaura panapa kuti ndinokubatsira anditika tokubatsira okubhadharira temu yekutanga kuboarding school temu yechitu munhu ane maproblems akewo mari yoramba kubuda wodii vanobloka wochita sei unozoikwanisa here uri $400 unozoikwanisa hanzi ndinasi vangu vanogara kuSouth Africa vanogona kugara nemwana amai vakachita good thank you posha ndiye munhu andiri kutsvaga iwe
thank you kwete zvimwe zvese zvirikuita home comments section mune vamwe. Thank you caller. Portia, talk to your sister mwana aende kuchikoro. Then musikana oya kuno ogara nemusikana. Talk to your sister Portia. Nokuti mwana kuti timuchinje chikoro ka boarding is not an option guys. Wochitaza kuti vana ava vatsvagire kana pekuti vagare vega. Uzowana 400 boarding aiwa. Inoda grocery futi boarding. Inoda ma uniform manyuwani zve and everything. Ndiana anozokubatsira nema problems avo okona. Chokwadi chakanaka. Chokwadi chakanaka. Ini zvakatowanda boarding school list ranotanga kupuwa pekutanga rachero rochoda kana $1,000. Unozoiwanepi? Kana mwana achinzi akaba $50 yatora ichivana havarambirwi. Handichika tichanonzwa kumberi. Tichanonzwa kukumberi kwanoenda kuti mwana aba tobvira zati vana vane problem. Anogara navo kupi mukuti go and stay with vana anogara navo kupi hana kana pekugara hana kana plan. Osumuka waenda kuZimbabwe vave vanotsvaga chimba chisina magetsi ogara. Anenge vana chanozovaBhadharira vanozoenda nei kuchikoro. Vanodyei. Iye hana kana business rekuita. Anozodini? Hana capital, hana start, hana anything. Unless muri kuti muri kumutenga hanzi I want to help. Thank you Blessing. Admin ndokubira mutora ma screenshot. Blessing Musonza, she wants to help. She wants to help. Ndokubira mutora screenshot ya Blessing Musonza. Thank you Blessing. Thank you. Thank you my sister. Thank you. Blessing what ada kubatsira umada nobvunza sisi vake. Okubvunza sisi vachibvunza sisi tichiri pa live pano. Hanzi kola uzondibata uko up. Zvinondoita sei? Unemwe phone rekuti uone ku live pana hanzi DD Frisky. Aisa number dzake. Tora number idzi. Tora number uzombata ku up. Tora number 073. Thank you vanhu vaMwari. Mwari ari kushandisa mufunge. Ramai mushandiswa naMwari musadzokere kumasure. Tora number idzi. Uri kunyora ichichanga mumainini 073 593 8188. Ndakudzokorodza 073 593 8188. Uyati undibati. Andichika uyati undibati. Andichika right. Right umwe Blessing uyu Blessing ati atora sake tora number 071 265 4229. Blessing uri ku answer I mean Hatfield. Inamba kuZimbabwe ere 071. I think it's Zimbabwe number. That's right. Ari ku Hatfield. Saka uri kuona zvaita. Iwo uchita so pavanhu vese vataura va 3 haushaiwana chakupa accommodation kuti mwana aende ikoko. Anditika iwo samai please every month uchishanda usazodliwana na Filimoni mari yako kumusha mwana aende kuchikoro. Anditika woisawo nechikafu chakuti vana vadye. Anditika chete ndozvinongodiwa chikafu chekuti munhu ane vana avo vana vakwanisa kuwadyiwa nekusununguka nekudiniwo nemari yeschool fees. Isusu topota chitasa munhu anenge apiwa vana iwewo kuchaenda vana notiudza tionoti vana vakagarawo zvakanaka here of which tinotrustend kuti munhu anenge akumbira kuti ndipei vana vacho inini achabata vana zvakanaka. Kune vanhu vasina utsinye kunzouku. What about kurendera vana ava sisimeli because we form 1 akura. Form 1 amudiki guys, let's not go there. Form 1 14 years mwana mudiki kuti vakagara vari tuneka musikana kadiki bhudhi kana achita kuchikoro ko musikana akasara kabatwa regai vainde pane munhu toona kuti zviri kufamba sei ikoko. Pane auya kuseri kwanzi can I have a number ndichakupa aisa message kuseri uko ndichakupa number yake. Pane ari kuti can I please have a number ari kuisa ku messenger I will give you a number kana ndabva pa live right now ndiri pa live I will give you a devaita zvaita easy. Nyorai ku WhatsApp guys. Nyorai ku WhatsApp then iwe pa Easter unganza mari wenda kumba ndi unoona pari kuinda vana pane vana vako. Diary dzinosanganisa vanhu nobatanza vanhu munopesera mati vene ukama. Ndinoda kufukuza chokwadi. Mazuva ano tinotokoshesa vatorwa iva vakudarika hama dzedu dzekuzvarwa nadzo because hama dzedu dzinotikawadha. Handikuona kuti zviri kutambudzwa nehama dzako. Mwana wababa ndibaba vako bhudhi vako ndo baba vako vasara kana vabereki vasisipo. Asi baba vako vari kuti taura nemukadzi mai guru vari kuti ndo mai venyu vari kuti nachakwanisa kugara nevana vako. Saka vana vacho vomedzwa here. Sisi vako maproblems enyu pakati penyu muri tuna sisi vako akatika kudhara akukonesa kuti vana vaende ikoko.
hane ini vana ndenyu ekubva kare nakare, but right now you are not at liberty kuti uise vana ikoko. Ndoda kuma problem mari unresolved problems ako nasisi vako. Guys, ndoda kutokudza yamene henyu. Inini pavatorwa guys, kana ndikatobata munhu wangu mutorwa ndinototi ndiye wangu chai. Handidi kunyeperai. Hama idzi kaidzi muchadziza zvakawanda. Vatorwa ndozvo chako vatorwa ndozvo. Blessing number yako ndamupa. Nai ndikaisa number ora itega ndingonyora number yake apa. Haindifungu chingeta problem. So that munombata. Let me pin a number up. Mungombata because akuda help kasaka kutowana number yake apa. Story nani number yake ndakupina mubva matore pamombatawo. Vatorwa pamberi nevatorwa guys. Inini ndinoita hama pavatorwa. Ndoba ndo create ukana ipapo. Pavatorwa iva vai create friendship wokuti tinobatsirana kuenda. Takaenda. Namba yake ishi. Ndikusa yako chaisha hiyo. Ndaisa yako kutesha mari yako. Ndaisa yako chaisha hiyo. 061. Ndoya ndaisa. Saka ndaisa namba. Yochi kuna chitongoti wote hauna data. Wadi wachipina conversation ukiona wavanhu chi varikuti wabaya pamwe nenda kuna kumisa oka na comment. Iwo vaona uno hanzi ndikuda help hawo. Uyaruda help COS. Kuti ukwanise kupinda. Aiwa guys vatorwa ere. Hamudi kuzwi kuno kwandiri guys. Tasaikana kwandiri nini? Kuno kwandiri kuno vatorwa kamisa. Asi hama dzangu ndinadzo ini obo muno. Obo muno. Asi ndikuti vatogwa yava ndo dzava hama dzangu kuno. Ndio vanototi sisimeli vamukasei nechikosoro. Sisimeli zviri sei. Sisimeli huyai kunoda kuinza kofi. Sisimeli nani iyo wish list yangu yakazenda nekubi. My joy. Yes, can thank you Judy. Nani wish list ya my joy ngawa yepano magisi wanda yapano. Wish list yangu yakafamba sei. Ndio amuri kuti vatogo. Ndio amuri kuti vatogo vakatozata kuti maya kubva ku Africa kwa vana kana poto. Takavaona chisiya poto dzavo ku Africa uko noti kuti havanga vasina. Regati vachengerawo poto. Maidhodhoi vanhu vatorwa moti ivo maidhodhoi uya andori munhu wangu nina mheno kuti pakati pedu kutati nematwins kuti mukomana neamheno but nditoziva kuti hama yangu hapana kusandozombofa ndakarara nenzara ndikamuza shamwana naye asendi reitenga chikafu akaringa angatonditengera pisa ye2 pounds ndikanda ndikavata vatorwa guys tikanyepera tikadini inandisi kuti vasai hama dzenyu idawo vanokudawo pamwe pamwe kuti hama dzedu dzinoti abuse tinofanira kutanga takatavananzva pasi petsoka dzavo kuti vatione kuti tiri hama dzavo. Ende hama kana mukangoziva kuti panyaya dzehama apa unofanira kugara uri pasi pavo kuti uchivawo shipa kuti zvifambe. Ngongoitawo munhu ari nani chete havadi. Godo rinosimuka munobatsirikana. You love them but vanokudawo vadewo. Vanokutarisira pasi ina handisi kuzosora chinyengerera munhu. Ari kuda kuti ndimunamate ini ndinonamata Mwari handisi kuzombonyengerera munhu. Handimunamati munhu. Ani mashona. Saka vatorwa ivo auya utasinga atouya nenyaya yake tasingatozivi kuti pakamira sei atowana help. Hama yako cheche izvi pamwe nehama dziri mucomment sections utatonzwa voice kuti ndiningi. Hana kuya rigostika. Asi hapana vaiginowa vese mucomment section. Mabuda vatorwa vati toda kubatsira totsvaga accommodation totogara nevana vatorwa. Vatorwa ndo vari kubuda vachivolunteer. Guys. Mainini ini ndofunga kuti penyu paita zvinhu zvaita namba ndaisa vanokubata iwe namba ndakupa chitotanga kuti madhira chobate ondipo feedback ndofunga kuziva kuti vana vakaenda kunogara papi toenda tichiona kuti haufanditi kana tichizokwanisa kubatsirawo ari kugara nevana tichimupawo something chekuti atengerewo vanawo bo atenge chikafu adye nevana zvinenge zvakanaka chose ende vana alright sharp ari kutokonewa kana kutaura ushu nhasi asora achingofona achingoti naiwe ndiri kubasa achingoti kana sisimeli achingofona kusvika ndazongomudaira hani maona. So ndoda kutenda hangu veduwe. Ndoda kutenda. Maita basa veduwe hama dzangu dzepadhiaris maita basa matura vese vatura mutoro mukadzi uchu. Regai tikodza kuti munhu ari kuenda kurinda nande papi. Totangira ipapo. Feedback ndinokupai because handichauya palive. Saka inodhizeva chi feedback. Kuti izozva kuti vana vaenda papi zvafamba sezvazodini. Handi maona. Yes, mufone ere mukakanyare unenge wagona. Thank you ne2 dzako idzodzo. Dzinotoropafadzwa 2 cents kudarika munhu ane mari yakawanda yakagara mumwe anzwa dambudziko remunhu yakasabatsira. Saka 2 cents yako yauchena mubatsira nayo ichatoropafadzwa zvokutodaro. Indatomubatsirawo kudhara. Ndatomubatsira.
saka ipo unomubatsira une 2 cents zviri kutowedzera, zviri kutoenda zvakadaro, zviri kutoendeka. Animaona zviri kutoendeka. Mwari wakuitirei zvakanaka vasikana, handigona handisi ndingati chii, but Mwari wekudenga vanoona. Ende mina ndikudzei chokwadi chaicho, the help yamaita, it will not go unnoticed. It will never go unnoticed. Denga rinoona. Ende denga pani pamwe pokuti unosvika kuti sei zvakadai zvapiwa inini handikodzeri, unenge wakurepayiwa for the good deed wakaita. Unenge watokanga pamoto kabatsira mukadzi uyu, Mwari wose wakuriwadza panguva iyoyo. Saka we will never stop doing good because people will discourage us. Muzvizive kuti ipapa pane mumwe achanoonekwa, achatora vana uyu, achaonekwa nevamwe hamba ane vana, kodzi unochengeta vana vemutorwa. Nando zvatinoita. Unomuziva munhu yeye zvokufacebook unoti ndipe vana ndichengete, kukanaka kufira. Ndo zvandakakudzwa vanhu nevanhu, kusada kuona munhu ate chakanaka, zvoda ariye. Muchataona nditokudzai munhu atora vana kutoshinga, achatora vana ava, please shinga uvhare nzeve. Mwari haambokupi mutoro wausagoni kutakura, ende Mwari haambofi akauraya vana. Uchatoudzwa mashoko makukuti kunzi unotora mwana yeyuyu, kana akafuma akafa unozodini. Vanotodaro. We don't stop doing what is good because people they say a lot. Takarati ini kana ndise ndimajaira guys, muzviziva ndizvo zvese ndinongopuwa, ndinongogamuchira, but I will never stop doing good because kuri kutaura kuti kudii. Zvimwe zvachena zvinomukatasa, zvimwe zvinototiwira isuka, zvinotouya nevamwe vanenge vatinenge tiri navo mufield. Mukadzipisa pfungwa dzenyu, inenge riri gemu rekutsikirira kuti udone pasi ivo vakwire pamusoro, but gemu racho rakaipa because rinouya richislanda umwe munhu nezvinhu zvisipo zvekunyepa futi for that matter. Animaona igemu rekuti ngatimwisirei pasi kuti tikwire. Saka nekusaziva sometimes we believe and we run zvinenge zvangotaurwa izvozvo. Saka tistopi kuita zvinhu zvakanaka because kwataurwa kuti chakadii, nokuti reward yangu handinofi ndakaiwana kuvanhu. Vanhu vakatikomberedza vanoti betray guys. People who are surrounding us, they betray us. Toda reward kubva kuna Mwari, ndokwatoda. Saka Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akurangarirei. Maprayer warriors esa comment section please murangarire team, munamatirawo team iri ruda kutora vana kuti Mwari avaitewo zvakanaka. Handitika ndofunga itafura hande pane H2 ndakukata guys, I'm cutting tobva tadzoka. Handitika musaenda nongokata tobva tadzoka, tiendere mberi pane H2. Handitika